Million. Si. Ya don. Ate zoroda kume ojema. Bokodera. Unaona wale kura kume. Piwa $10 zipa. Wale mira piwa utata una tokupa ngoe utata. Piwa $10. Andretina. Ndinotoda Utomuna pamwe matira. pachiona kuti tizodzoka kumashuri zvanenge achitaura kusho tanzi tinodzoka kumashuri Inzwa terera. Mubvunzo wangu chakuchemedza chiwe. Mambo wangu zvinomutibata kuti inini nemudzimai wangu kunetsana tinonetsana nandati zvoranga tinasha takambonyanyonetsana zvakanyanyostirei patinanetsana pakutanga Chanyanyo kubata iwe kuti ubudise misodzi pamberi pangu. Chii? moyo wangu mambo kurwadziwa kuti zvinhu zvangu zvese mudzimai wangu akateti nditovaudza tete uye mumboedza kuti inei mukadzi wangu ona toronga kuti toda kuti tiite so mumbande mukadzi wangu akasangana nemari iyo haisatoshanda. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim iri kuti milioni unodiwa kudare kwa mambo nenhau yepfuma pana nyaradzo danda jena wawine vana vatatu naye ari kupi nyaradzo panani mwanasikana anonzani? nyaradzo danda jena Nyaradzo danda jena makore mangani nyaradzo? Someone matowine wana. wawine vana naye vatatu zvakanaka chovati danda jena zvandaverenga ndizvozvo million josam zvandaverenga wazvinzwa unobvumirana nazvo here hungu kwete nyaradzo uyo ndiani Alright. Ndichapindura imbotarisa kuno ava ndiana ukubereka iwe unobvuma here kuti uyo ape ava pfuma amai vako vakashaya alright zvakanaka chendako unogara million wakambenge wakaroora zvakadii mudzimai wako hausati waroora baba adanda jena simuzai ruoko rwerudyi motini Stuart danda jena ndinobvuma ndichataura chokwadi chokwadi choga pasina nema mwari vandibatsiri zvakanaka million josam usimudze ruoko rwako rwerudyi wotini million josam ndinobvuma ndichataura chokwadi chokwadi choga pasina nema zvakanaka Stuart uye akabvisa pfuma yakawanda sei murume ndinongomuziva chete nenyaya yekuti agere nemwana wangu hakuna kana komirira ndari kasi basa ndereruzha chete kumba kwacho anogara nguva mwana kuti nemapikcha yekukanganisa paanoita mwoyo wake gara achingoroorwa chete saka dai pasina kurwa manga muchingonyaradzwa
Apa itanyarira ko ngwelesa pakumira kukosa chungoro ini ndiro kuti munofana kungotaura nhau yenyu yepfuma ini handina kubvunza chikonzero nei mari vapfuma nokuti kana makutaura kuti vari kurwa vari kudii vari kudini zvinoita Chimbomiri patezana. milioni rukuchemei milioni Atizoroda kumea uchema. bokodera unoti warege kureva kumei piwa $10 ipa warati milioni utataura tokupa nguva piwa $10 akuchemei waona afa kunokundiyacho Mutane munotauranwa. Atizara ndakabviswa 1 kana wakabviswa sendi. Kana kuti ndichabvisa ikaaa zvakanaka. Ideyo mataurira waita kuti hongu ndogamuchana zvidyo zvinoitwa mudare. Koko papi pakuomera. Aswa nani? ave Waperedzwa nani? Wewe wega. Pane zvakamurema. nadzimai Okay. Va David hama yauya na milioni. Ane hama ere yauya nayo. ndo zvaanoita here milioni Mudzimai wacho ari kupi? mirai nechinanga ndipedzerane naye nawe pasaidi paakadzikama milioni hauna chawakabvisa pamudzimai wako ndozvawakabvisa chii orit zvakanaka imimi vashwati danda jena manga muchida pfuma yakakura sei kunkwashe tipei lisi racho uyezve musikana angari musikana here kana kuti angari mubvana ndiyakavhura mbuno ndoruviri ndiyakavhura mbuno angari mubvana ndare ndinoda kuti chake aiva zvina basa ori mukomana toda kuti mukukunza Mupe mukana taure tinzeni iwe taura zviri pamwoyo makuchawaburitsira misodzi chi. ndandichikumbira nechinanga ndichange yapedza naye papfuma mozomubatsirana naye mwana wenyu andakubatsirwa nemi ndikautangotanga ndionera bepa iri kana aona bepa iri tawirirana atezvara ndodhisimisa monyatsokurukura nemwana wenyu nechinanga kukumbira ndikukumbira nechinanga bepa randinaro panapa milioni riri kutsanangura zvose zviri kudiwa natezvara wako kana ndakazvitarisa tezvara wako hasi munhu akaomarara stereki nokuti ndiri kuenzanisa ndozvandinomboona mukati medare rimwe kana tezvara wako aisa rusambo panapa rinoita 1500 ndiri kumboona 1500 iri yezviverengeto zvaamai ndiri kumboona iri 2000 here zviverengeto zvaamai asi panapa vaisa rusambo 1500 mombe dzedanga vati 8 ndobva vati 4 dzinotsika dzimwe 4 dzinobhadharwa iri mari ichishandiswa mari yepanguva yekutengwa mombe nguva iyo azvizvi kuda kuti zvakareruka chaizvo ukati poi mukadzi wako anogona kutorwa nevamwe vanonyatsoziva kuti aiwa izvi zvakareruka ndogona kunogadzirisei right unobvumirana nazvo here unobvumirana nazvo zvakanaka mupei bepa rake roda kugadziriswa pamumba anga atori akamboroorwa saka mombe 8 takuisa nemombe yechimanda yechi aiwaka pamombe pazuti wandeyo mukwasha wenyu manzwa here papa imimi akanga akamboroorwa here angani mwana ane mwana teerai baba Stuart akanga anga sina kuroorwa aiwa ndikurira kuti ane mwana here ane mwana akamboroorwa akambotizira kumwe akamitiswa akaita vana vangani mumwe chete iwe wakambomitiswa here ukaita mwana mumwe chete kukabviswa chiiko
wangomitiswa zvinomurawo mukati medare unenge wakusanangura kuti akabvisa umhandara hwako iwe ndiye anofanira kubvisa zvose zvinodiwa zvingaite sekusungira. Kana ndichiti kusungira ndikusanangura kuti mombe yechimanda inobviswa naiye akabvisa umhandara hwako, kwete ushu. kwete ushu. Nenge ratorora nenge ratoreruka. Saka dzichaita 8 Yochokwadi chocho. Hayi vakazvisa. Taura ko 8 dzasi nokuti vari kuti ndedzedanga zviri kutaurwa baba vadandazve vari kuti amai hamukotaura muri mirai amai vangu amai mirai amai amai tiri mudare ndokupai nguva vadana jena ndiri kuti pfuma yatinoreva pamubvana nepfuma yatinoreva pamhandara yedu yarohwa zvakasiyana. Mazvizvisa isusu mukati medare rineri kana mauya mukati medare rineri takuchinyatsotarisisa iya second hand car handidika Runyararo kerai dare rimwe chete, dare rimwe chete. maita zvakanaka. Amai mamchira kuti kudii? Pamusoro ichi ini seneta Rorana Muchirwa ndakati kuda kuedza kuti tigadzirisane bedzi kuti pamombe dzaiswa idzo dzinogona kuderedzwa kana kuita sei, asi kutoti panga pasina yechimanda matsanangurirwa zvanga zvichiitwa semhuri panga pasina yechimanda yazo panga paverengedzwa nemombe yeumai semunhu akabereka ndo zvanga zvaverengedzwa ipapo kuti nemombe yeumai inogona kuendawo pai palisti iroro kuitira kuti pana vamutsanangudzirwa pabepa iroro kuti imwe mombe iri kuenda kuumai kwete kuti yechimanda kana kuti yerunombotaurwa iye. Ndo zvakaita kuti tiedze kutsanangudza kana vachitsunudza ruoko paya kwanga kuda kuti tiedze kubatsirana nokuti dare kana vauya kudai tokubatsirana sekutaura kwavaita kuti aiwa tibatsire ipapo maita zvakanaka. Ndazvinzwa mai zvamataura zvakanaka. imi mugere mese chokwadi chinoti vanhu vakambovhiringana vavhiringana bva vaita makwake kwake zvinomunoziva zvinoitazvo kana vakatimurana vavisi zvahakanaka Alright, regai tidai so baba vadandajeni pamombe dzenyu dziri apa pachagona kubviswa imwe chete kana kuti mbiri. Kana pabviswa imwe chete pa8 pasara nomwe hatitika zichisanganisira mombe dzenyu dzedanga nemombe yenyu yeumai handitika zvakanaka. Ndipo chete pandiri kufunga kuti pangade kugadziriswa ndatenda kwashaona kuti nzvokune chokutaona seiudekuti takambonyarara. Alright, ndazvinzwa baba ndandacheni chimirirai kana ndasaina pepero ndokupai mobva manyatsoona kuti zvandabvumbira ndezvii zvatisina kubvira zvinaika ndakutendai baba munogona zvenyu kugara ndoda vaviri ava vambotaurana mambo. Ndakukumbirai baba ndandacheni ndakukumbira kwandiri vaviri chiuyai toni garai yaromiza iroro munokwana rivese All right. Okay. Okay. Iwewe unoerei sokopiri ko ionoerei
Oh. Zvino iwewe chawatanga kuchema pachii? Ndakamboshanda mumashure ndikatonganidza mari muSeptember. Taura zvawakaita. Ndinotumira list regrocery mufoni. Ndakatumira tete urikumbura kuti list ndokuti ndipinde mumusha kana chinga chakaita. Ndatoshanda mari ndakasvika 1.2 ndobva ndati kwanikuita dhiruwa kuda kuti mari irambe ichitenderera ndonabvisa 400 ndobva ndasiya imwe kunazimai umu makebe mari ichengetana ndobva varwara kana mazwe pane tikaita vanhu vatatu wechi3 wacho yakaita miscarriage akabva arwara ndobva vakarwara ndobva tikabvira kutoda imwe mari iye tichivarapisa kuti zvifambe zvakanaka. Mari iyaya yakabva yadzikira yakasara ya $400 ini chibva ndadzokera kubasa andiwanzogara kuno kana ndikusango kuipinde kwanoshandira ndobva ndadzokera kubasa ndobva ndati amakele chitorai mari torai paristirerera topiwa tokomufoni mamufoni maorerimo torai mari monda kutenga zvimwe zvegrosari zvachoona zvakanzi zvoni itsoki ndobva ndiri kubasa vakamufonera kuti mari yarasika. I expect kuti parasika $100 kana $50 hanzi mari yese yarasika 400 kumari yasaka yarasika sei mari yese iyo zvakandizorora kumashure pandashanda patona mari yakabva yadambuka up to now mari yandokwanisa kuwana imari yekuti tiwana mari chikafu yekudya nevanhu nemari bhadha mari masikuru zvizve zvakabva ndosvika kunokumba ndobva amakele ndiri kubasa abva ndisendera message yekuti ndoti inendidrive along the way patinofamba napo pane panobatika network ndobva akasendera message kuti mari yarasika ndibva ndazofona afoni yavo aida kuita ndobva vazondisira message yekuti zvoni ndonozviza kuti haudi ndibate mari yako kwaudi kuti ndibate mari yako sei haudi ndibate mari iwe waunotaura kuti haudi kuti alright fine. Mubvunzo wangu chakuchemedza chii wewe mambo wangu zvinondibata kuti inini nemudzimai wangu kunetsana tikonetsana nandati zvavanga takambonyanyonetsana zvakanyanya zvestirei patinanetsana pakutanga chembochaikotea chanyanyo kubata iwe kuti ubudise misodzi pamberi pangu chii? Moyo wangu mambo urikuwadziwa kuti zvinhu zvangu zvese mudzimai wangu akateti nditovaudza tete uye mumboedza kuti inei mukadzi wangu ona toronga kuti toda kuti chiteso mumbande mukadzi wangu akasangana nemariyo mariyo haisatoshanda. Mudzimai wako ari kuita mismanagement yemari yako here. Mismanagement yemari ndakaudza mukadzi wangu kuenda kumutsvaga basa kwakati basa iroro harwanike totosvika chinzi nezuro tikatotora munhu asi ndeichitofonera kuti milioni uye izvozvo saka chinhu zvogara zvindibata temeni akeni kuti nditosvika kupi. Iwewe ukada kunotsvaga basa unorishaya. Ndakaudza mukadzi wangu kuti ndikuenda pakati toenda zvakati saka iwewe wakwaregeta kuti uyu mirira tinzi kutaura wako kwauri kuita iwe mwanasikana murume wako wamonawo chemhakapo hazvifadze hazvireve kuti pane vanokurirwa nekufunga wazvinzwa. Ndaona munodanana chiripo kusimbisa rudo rwenyu nemba yenyu handiri panzisa hapana makwikwi amufanire kunge muchiita marriage yokuti mambogara makanyarara mozotanga kurwisana futi kunge muri kuhwandirana. Rudo rwenyu ngaruve rwakajeka. Iwe mai vako vari kupi? Vabereki vako vari kupi? Vari kupi? Kukurai. Kwevo vabereki vako vari kupi? Vari muno. Zvakanaka. Vadanda jena. Okay. Apa muno ere imi? Ndimi muri apa pachidziva? Ndimi muri pachidziva? Ndiko wokumburi. Hazvina mosa. Imimi ndiri kuda mwanasikana. Ndaona mai vake vane hunhu netsika kana vari vatete vacho.
uyu mwana uyu anoda kuti avanobetserwa natete nokuti dambudziko randanzwa nderekutadza kuwirirana mumba mavo nemurume wake, kwete muno zvese asi mumwe macho. Nokuti apa pataurwa nhau yemari, iwewo zivawo kuti mari ichokwadi. Munhu anokwanisa kutora saka 9,000 inokwanisa kudonha. Haigone kuti padonha 1,000 imwe 200 yosara iri mumwe yega, nokuti pabuda neimwe ndo panobuda neimwe. Mazuva ano kune mbavha anokwanisa kuvharwa. Iwewo zivawo kuti kana murume auya nemari ibatisise, nokuti uko anenge achibhutsurwa achishungurudzwa kuti auye neramsamu iyoyo. Saka iwewo mukadzi, kumba chako kana wasirwa mari kuti chengeta, ichengete, nokuti hapana anoya kuzokupindira mumba mako kuzokusecha. Saka nhau yachema murume wako inhau yekuti iwewe dzidzawo hako, ndiwe domestic, ndiwe economist anoona nezvepfuma mumba, kuti urorwe zvakazara murerutsirewo, usaite uchapa nokupisa milioni nokurasa nokuregera sipo dzichienda nemvura. Ukaunganidza ukachengeta izvozvo, mari yekuti anorora anoiwana. Mere yaburitsa apa ndeyekuona kuti iwe unokwanisa kunge uri careless nezvinhu. Saka mirira nditaure. Saka ndiri kuda kuti iwewe urege kuwana chipomero chinoti murume wako akufungire kuti apamo ndiwe uri kurega sipo dzichidyiwa nembwa. Saka iwewe chitaura chaunga chida kutaura. Ava vari kutaurawo kuti inini kana kunzi akandiudza kuti ari kuenda kubasa ndii akazonotsvaka basa hari wane zviro kuti inini ndine munyama nditi ari kutsvaiva mira haunonzi ndione munyama pane patiri pamuda kungogadzirisana chitipo kungotiwo kana akuenda kubasa unongokumbirawo kuti mufambe zvakanaka baba, izvozvo zvodaro ukazviona woona kuti paanoenda kubasa anorishaya. Ndinotodaro pamwe pachiona kuti tizodzoka kumashure zvanenge achitaura uzvo tanzi tinodzoka kumashure. Inzwa teerera, ipapa kutaura kwako iwewe hakuna rukudzo. Ndiri kutozviona kuti unomudheerera. Ndibaba ndibaba vanotaura ivo vachiti ndiri kudzoka kumashure. Pamwe vachona ini ndenge ndisinawo mhosva yekuti tidzokere kubve kumashure, asiwo vanozvidzosawo vegani kumashure. Nokusaka ndangosvika saka pari pakuronga chaipo chaipo kashoma kuti ataure kuti mukadzi wangu ndiri kuita chakati, anozongoereka naita sei aita hati muri kumva. Chimwe chinhu chatinogara takanetsana nemurume wangu tinomudzosa kumashure, anowanza vakadzi ende zvishuwa kuvakadzi kuti ungaenda ungaine aine mari handina kunzwa ndozvinhu zvinodzosa kumashure. Tsamwa murume wangu anopunza midziyo anopunza midziyo handina kunzwa. Saka ndiudzei kuti kwatiri kuenda kumberi kwachona ndikupi kana iye achizodaro. Anoratidza kusakwana, nokuti kana aburitsa mhere asina kurohwa iye achizopwanya midziyo iringiri kuti iwewe uende unochengetedza midziyo yaanenge ashavawo uyu, munobetserana. Iwewe paunenge uchibika sadza unenge uchitoshavawo, iye paanenge achienda achita basa rake uko kumatombo uko anenge ari kutoshavawo. Handiri kupanzisa. Saka iwewe mukudze uyu, iwe kuti unzi baba, iva netsika nehunhu neconfidence. Kwete zvawandiratidza pa kuti ndo watanga kuchema. Unochemei? Warohwa nani? Wadhererwa nani? A Zimbabwean must be strong, brave, courageous. Haufane kubisa misodzi. Nyaya iripo vari kutaura nezvekuti ndosaka tizoona
vamwe vanhu vachienda kumachechi kana pana zvinovhiringidza mukati mumamenyi maziruda aripo imi munoona mota mabhenzi achipava mauswa meme kana mupasi pemuti vanenge vaida kuti zvinhu zvavo zvite zvakanaka. Nyaya yekupunza midziyo itori mhepo endewe masipanda vaita zvakanaka kuti ari pamberi pamamboona atsurwa nani namama kuchema ikoko kuremerwa but pamwe pacho zvinogona kunge zvichiita asingade but zvinomutuma ndozvinomuchevedza anga akaremerwa nezvaakatakura asi zvaakabata nemachifuti nemaoko ake saka zvichizikana mai akudare kuzotongwa kuritsai zvese zvogadziriswa so akubva mwana wangu ari fresh iwo akubva uri fresh makunochiita chinuhwani imba yakuenderera mberi zviripo zvinorema semupolisi vakorei handiti ucharipa mapureti warokunza unotoripa neitirangana wakazaiga kuripa vanhu Alright, zvakanaka tipinde dzimwe nawo. Ngatipe baba vari kuda kutaura wavo. Taurai chii? Mkosha wangu ari kuchema panapa kuti anzwirwe tsitsi. Chiko chatoda kunzwirwa tsitsi. Kana chikwanisa kupindura ndopindura. Inini mwana wangu agara kumba kwake. Handina zuva randakambona gumbugoyo mavhokero yangu akamira sei mukati. Mati chii? Hapana musi watanenda kugogodza pamusoro pakuti koma. Hausi kutoonawo here kuti ugere nemwana wedu. Handisati ndambomubvunza. Vana makore mangani? 4 years. Nevana vatatu. Unoona wangani? Muremesi. Vakabvisa chiko naye baba Mkwasha akabvisa. Hakuna chatichauya. Hakuna chatichauya. Saka Mkwasha urikuzvinzwa. Atedzora waine umudare kuti pfuma vari kuita. Mkwasha rero munzwire tsitsi anoita breakdown. Zvinezvi handizivi kuti chii chakutadzisa vabereki vake varimo muno. Chakutadzisa kuti vabereki vake Alright, kotaura kwamuri kuita chatinenge tichifarira kuda kuti mhuri vana vagare vari pamwe chete. Palisti renyu ndariona, ndanzwawo nebasa raari kutaura kuti raanoshanda. Korekitai palisti apa, bisai pamombe 8, bisai imwe chete zoita 7. Yeumai inonyorwa iri yega kureva kuti 6 dzedanga yeumai inonyorwa iri yega. Atizive Mkwasha papfuma yataurwa naatezvaka uchatanga rini kuvapa ndozvoda kuzikanwa. Chimbomirai ambopindura Mkwasha. Takuda kunzwa kuti anokupa irini, anotanga kupa irini pfuma ndobatinoda kuti ambopindura. Izvo zvichitaza kushanda nemvura kunze kwokunana maroda akafamba kunze kwokunana asi munguva mende kuti kunze mvura yangopera kunana chete muna April kusvika kutanga ma15 April mvura isana isitega kwakapera kubata takafunganisa mari. Saka uri kureva kuti iwewe ndiyo April yatanga pokubvira wakaroora. Haisiriyo April yatanga. Saka changa chiri kukutadzisa kuti uunganidze mari ko chikazidzokeredza futi iwe wavimbisa kuti muna April muno ndiwo paunenge wane mari. Iwe uchitadza kuti ufunge mamwe mazano yekuti imwe mari uri kuiwanawo nekokoko uku uri kuitawo project. Hausi kuzoona uri kuita project yeiwe. Zvima project takatosvika pakutosiye kuona kuti mudzimai wangu ndakamupa mari kuti enda nemari iyi tachakuita apa tichabuda anodzidziswa. Kana kunotenga zvinhu zvokuti tanga kana kuchengeta huku endai mese munotenga pamwe chete. Huku dzaapamba apa mobatsirana kuchengeta. Takatombotengeta huku ndakatozvosvika pakutoona kuti haazvikwanisi tingatogara titonetsana ipapo. Okay, chiteerera manje ndikudzidzise nhasi. Wazinzwa? Iwewe musikana newe mukomana, vana vanhasi vakuberekwa
kare munhu akangoita mazamu ana baba vakutotarisira kuti mombe dzauya, uri kuzinzwa? Asi vakomana vanhasi vakutarisira kuti kunaka pachiso nekuvakika kwakanaka zvinoita kuti vakomana vakuti uya kuno ndinokuda. Wazinzwa? Then hunhu ndio unoita kuti ugare mumba. Unganake usina hunhu, usina tsika, hapana imba. Urunzizisa? Unofanira kukwana mupfungwa. Urunza musikana iwe? Kwete ungoti andiroora uyu saka ndiye wacho atakura mutoro wese. Iwewe vakika pachako wonawo kuti murume wako uyu mazuvano kune makwikwi pakurarama. Mukadzi atendawo basa yaye maoko itawo project. Kana chokwadi murume wako ari kutaura kuti akamboedza kuchengeta huku dzikashaya kuti muende mberi, aiwa ini ndinoti kubva nhasi endai munotanga project. Kana matanga project iyoyo after 6 months mofonera secretary wangu ndione kuti project yakundikana, ndiana aparadza atadzisa program kuti iende mberi. Handiti mazingo? Iwewe zvakatadziwa kare apa tatanga zvitsva, iwewe uchiteererawo. Pane kariyo kakaimbwa nemumwe muimbi achiti munosara mumba umu maamega mega kana kugeza kwenyu kwachinja. Munosara mumba umu maamega mega kana maakutanga kufumbatirana zvibhagera simukatienzane mudzimba umu. Mumwe ngave pasi pemumwe, imba yenyu inoenda mberi. Iwewe zvataura atedzana kuti dzimwe unoita breakdown kana wazarirwa kana zvarema, handizvo zvinoita murume. Unofanira kuti chimuda mukadzi wako muchironga pamwe chete, inini chandakuda wati kuna naye preoko kana zvazotanga ndopa uchabisa pfuma inoenda kunana tezvara. Ndizvo uri kutanga kubisa chii? Ndoda kubise mombe mbiri. Uri panzisa mugore rino andidika unobisa mombe ngani dzedanga ndokuti vazive kuti vane mukwasha. Zimwe zonotanga uchibisa zvishoma nezvishoma. Iwewo regawo kurasarasa shuga. Chengetedza uchizwa kuti murume wako anzi musha mukadzi. Saka uyu kana achitadza kuona kuti pamwana bhururu vari kuuya uchiva pane rweseri achitenga asingazivi kuti zviri kupera sei, anokupa mhosva. Saka iwe chengetedza imba yako. Wanzwa ka mwanangu? Iwewe chenda nogara nemwana uyu zvakanaka, onyorawo sainira pagwaro rekuroora, murawo kuroora. Wavanhu hapana kumbudikidzana asi ndo murawo. Vana vari kuenda kuchikoro? Vanoenda kuchikoro. Vakareka kuenda kuchikoro munosungwa. Asi nyaya imwe chete yavasina kuburisa mukwasha wangu kanani ani kozinozo makanyara ndi mapana ambovunda pana achiti muri mese wakati wagere wese muri mese zviguburo zvakapesa ndianakanga pamuguburo ngaitizwetete madhamu seneta taura itinzwi kadimbunyaya yanga ine samuni nayo kai woine samuni
nyaya iyi ndosaka maona ndakudana maswala panze ndichiti ko nyaya iyi iri kunge kupoterera ichidzokera kumwanasikana umwe achichema mukati mendaro. Nyaya kuedza kutaura nekuti mukadzi anobata mari yanga zvavakubidzana pakazouya shereni ndini ndakatitambidzwa pakazouya shereni nyaya yavakubidzana haisi nyaya yekuti mukadzi akusimisimaneja mari hazvisizvo mukuwasha kuda pachena mukuwasha aine stendi yake mukuwasha ndokuva akaimba inoita 9 rooms ivo kupera kwegore ratasiya amai ndokubva vati imba iyoyo vake imbere kuti ugaremo imba ndeyamo ndobva vatoshifta mumba mavangu vachigara apo ndobva vaenda kukurai ndobva vanogara ikoko ndobva zvanzi iwo uchienda unogara kumba pana vachigara kunasi akanditaurira kuti ndine shungu pandiri pano mukuwasha ainditaurire ndine shungu ndosaka mukundiona ndikudai shungu idzodzo dzekuti imba iyoyo zvakare hakuna kupera 3 months mubereki wake uyu akabva atengesa imba iyoyo iye ari mukati memba mubereki wani wemukuwasha wangu womurume wangu akabva atengesa kuti iye azvizive akanditi izvo ndakatoona mapurisa achinditi izvo rugwaro ruri kufanirwa kubuda mumba nokuti imba yatengeswa ndo dzimwe shungu dzine mukomana nokuti akanditaurira kuti ndine shungu saka shungu dzake padziri kuuya zvokuti mari yakazodii tinoziziva kuti mari inorasika zvechokani 400 iyo yakataurirwa yekurasika asi akazoti baba vake vatengesa imba vakatenga mota uyu munina wangu uyu anodhiraivha atezvara vanonwa ndobva vadhakwa ndokuuya kumotikari iri pamusuwo zvikadzika mwanangu ndiri dhiraivha ureneneni kumba ndo zvakataurwa nemwana wangu mukomana akati shungu dzakandibata kuti ndivatenge motikari mumba mandigere mari kudzingwa nemapurisa ndivadhiraivha zvakare imba yangu vakanditorera ndikunganzwisisa saka mwana wangu mukomana ndobva ainditanga kurera ndauya ikoko kumba ikoko nenyaya dzenhau dzekupwanyirana midziyo chataura ndikati zvinooneka saka ndobva akarova uyu kuti iwewo zvawazosara pano ndakuda ndichiti ndikuenda kubasa wazobvumirei kudhiraivhira amai vangu nababa vako chienda unogara kupi wadhiraivhirei baba vangu naamai vako ivo vakandidzinga mukamama ivo vakandidzinga vakatengesa imba iyo vachigara uyu semuroora vedare ndingarambe here nikwamuchiwa mugururoko zvakawanda zvinoitika mumamisha umu ndingarambe here inini kuti atezvara namwene zvakati zvakati woku ndine mamwe marambiro andinoita but pachena saipopa pokudhiraivha mota chete chete ndakataura ndikataiwa kuramba une hidden agenda haisi nyaya yekudhiraivha kwemota kuti waenda kunosiya atezvara naamwene kukurai dai vamwe vana atezvara vari vegani kana atezvara vakushinha patoti pamwevaona vachishinha nechii nemudzimai wako asi vaive vese nani naamai akanosiya kukurai akadzoka kumba ndobva akamuita zvaakaita izvozvo kupanya midziyo yese yechi ndapanzwa seneta kutaura kwamuri kuita maita zvakanaka zvechokwadi kuita ikoko kune vanhu vabereki varimo mukati medunhu mukati menyika asi mweya nepfungwa idzodzo tinenge tisingadzide saka kana zvirizo zvimiro amufanire kuti musike rudo rwenyu rusvike pakuparadzwa nevamwe vanhu vane muitiro wavo asi kuti imimi muno kune murawo unoprotekta mese handimurupanzisa hapana munhu ane simba rekuenda kunotora kodzero yepropati yeumwe munhu nokuti wakadzishanda saka kugabhagabha kwane maproblems yamakunongedzana muri vaviri imimi vaviri munodanana imi vaviri munodanana saka nechimiro cheava vanenge vakuda kupindira munouya kwamambo chinoenzanisa chete wazinzwa vangave vabereki vako vangave atizara vako vangave amwene vako
kana pane zvinenge zvanetsa uyai tine counseling yekuonesa nokuti kusvika pakutorerwa chinhu chaunenge wapedza nguva uri kushandira mumwe munhu akazozvitaura kuti ndakati amai ava vanoroya ndovatamuti wataura amai ava kuti vanoroya zvikanzi eve vanoroya ndovatamubvunza kuti chipuruvha uroyi hwavo zvikanzi vanondipopotera vanondituka saka ndakati ndichafa neBP ndiwo uroyi hwacho. Saka mashoko mazwi yanokonzeresa, saka mazwi yanorema yanokonzera kuti murume mukuru sewa yachemi aiwa tinenge tisingade kuti udone. Saka imimi muri kuda counseling munozouya mobetserwa kuti mugare zvakanaka. Kana vari vabereki vanooneswa makagara pasi, tinavo ana mbuya vanokutaurira magariro mudzimba umu. Andimazinzo chibata nai tione kuti muri mukadzi nemurume. Simudza muroyo, simudza mukadzi wako. Kamba ine imwe na utoro. Imwe kesi. Bahasha TV, nyaya sezvadziri.